Okay. Ande ngatipinde chipiri. Chamambere. Zvakagara pamberi penyu ndizvowo futi vanhu vanga nenyaya yabvai. Nyaya yamangarwa futi naNyamukachi Ashley. Achimangarira Nyangani John Ngoni uyo asina kuuya zvakare kushora dare renyu naGandanzara Charlotte uyo ari pano. Nyaya yacho kuti nyaya ndeyekundipuma urori. Uda kuripwa nemombe mbiri ne-US 1,500 uya nembo dzako chitupa nemare dare. Right, ahora tinzwe. Pamusoresha ini ndinodaro nekuti mwana wangu paakaenda kumusha kwakwashanga akabva pamba nekutizira ndokubva aenda achibva anogara. Mwana wangu akanoita pamwiri ari kumusha kwavo pakabva makwasha vangu vasati vauya kumusha vachizivisa kuti ndiwane mwana wangu, asi kwakazouya mukoma, hanzi mukoma wemukwasha, mwana wamaiguru sisi, ndofunga ndio sisi wawashonga, ndio ane mwana akauya, ndokubva asvika unopotera pamba paakapotera, ndokubva asiya mari yake itsvagira kuno $30, ndokubva aenda. Ndikati aiwa hapana chakaipa, mukwasha adini, mukwasha auya. Saka kunyaya dzese dzamenge dzichitaurwa dzekunzi vakazonetsana, vakazotukana nemwana, vakazodii dzese idzi, chinhu chakandinetsa ndechoti mwana paakadzoka kumusha akasvika achirwara. Mwana asvika kumusha achirwara, ndikamuti aiwa iwe warume wako wakauya pano achitsvagira kuno munhu ndini ndinaye. Saka munhu wandinoda pano ndiNyangani kuti auye anditaura kuti aiwa baba ndadzoka nemwana. Mwana anonditi aiwa baba, kudzoka kwandaita ndekwekuti kumusha kwavarume wangu wandandiro ndanzi mimi ndimi mune chikwambo chakauya muzukuru wenyu wekutanga yakabva iri nhumbu. Saka ndinotabata mimba yadadini yandabatai kwanzi pamwe chikwambo chenyu chida kutodya kuti chii mwana iyeyo. Saka panguva iyoyo ndakafunga kuti pamwe kudai nawe kuti munhu akanga aine nhumbu vanhu vanogona kuchinjana mashoko zvakadi zvakapesana vakatadza kuirirana, uye vanhu vakanetsana vanogona kutaurana mashoko anorema. Saka mwana takagashira, ndikati pamwe mukwasha achadini achauya. Mukwasha haana kusvika. Ndikatsvaga munyaya, ndini ndakamutsvaga inini munyaya iyeyi pafoni nhamba dzake, akabva andibloka. Andibloka kudaro ndakatora mwana ndikachengeta. Saka ndagara ndichichengeta ndakazonzwa kuti wakwasha wangu havana Nyangana wakaenda kumusha kwakaroorwa mbuya mai wabereka mwana uyu. Mbuya wamwe mwana uyu kumusha kwakaroorwa ndiko kwakaenda naNyangani nenhumbi dzemwana wangu, asi Nyangani akamboya mumusha mangu achindiudza kuti munhu ndini ndinaye. Saka ndichizvitarisa ndakaona kuti mazuva ano akataura nemwana uyu Nyangani anomarevesa, nekuti dai Nyangani zvese zvaari kukudzai zvokuti ari kunetsana nemwana wangu wakanetsana wakaita sei, ini handizvizivisa baba wake, handina zuva rimwe chete rekuti kune nhumo yakambosvika musha wangu ichinditi aiwa Nyamukachi mwana wako nemwana wangu, kuti mwana wako totadza kugarisana naye. Aiwa kwete, chandakaona kuona mwana adini auya kwakuchitotakanzwa kunzi aiwa vari kutotakura nhumbi dzemwana wangu wachienda nadzo kumba kwana mbuya abereka mai wemwana. Saka pakandiremera kubva mwana uyu aiberekwa, kubva iri nhumbu, ndofunga kubva ine 3 months kusvika aberekwe, kusvika paari papa hakuna kana munhu weKanyangani akati anoda kuona mwana wangu. Saka ndakaona kuti mashoko avo akataura aya vaimarevesa. Saka ndasvika pamberi penyu changamire kuti aiwa ndiri kuda kuti vandichenurewo pane chikwambo changu chainge chichitarisira kuti mwana wangu uyu abereke mumusha mavo. Ndosaka ndapamberi penyu changamire. Ndinokupanzwisisa uri kuti ndiani akataura nenhau yezvikwambo? Zvikwambo zviri kunzi vamwene nemwana wavo. Waitaura kunani? Waitaurira mukunda wangu pawamudzinga mushando nyaya wakadzinga naye. Zvakanzi chii uripo? Zvakanzi kuti wewe uri kurwara une nhumbu, uri kunyepa, takafamba tikanzwa kunzi chakaita kuti nhumbu yekutanga ibve ane chikwambo chababa vake ndicho chinodya vana, ndo zvachinogara chichitoita.
ende chasara next Aidaro ndiani? ndimai musi wakandidzinga asi murume wangu anga akambozvitaura madays andadzoka nana mbuya tichizogadziriswa paya akati ndo zvawanga wachindiudza kuti une chikwambo ndo chakaita kuti nhumbi yekutanga ibve saka ndo zvaucharamba uchiita ende next anenge ava next target ndini chichange chakuzorova inini kuti uri kuita nharo dzekugara pamukadzi wedu nemusi wakandidzinga ndizvo zvawakataura kuti pana upagari uchandiurayira mwana une chikwambo iwe chababa wako. Nekuti tambonzwa uri kutaura uchiti murume wako akambotaura iye achiti mai wangu wanodi wakandigadzira chokwadi aitaura tiri kuHarare kuti ndisawane basa ndisawane chii uye iwewe ukataura futi umbowo hwekuti kana uri pamba murume wako namai wako vanotandara kusvika 3 am. Chokwadi ndizvo zvaita. Ivo pavanotandara kusvika 3 am unofunga kuti vanenge vachiitei? Inini because vanhu hamungatandarika vanhu kuti musvike 3 am. Ndaingozvitorawo kuti maybe chisuwo chekuti vanhu vanga vane 3 vasingaonani asi ndakazotanga kunetsekana ndakuna zvinoitika chete kana baba wasipo ndipo vanenge vachingotaura ndakatozomubvunza kuti ko ii ndau akati ndo zvanenchudzwa nzi musiyai ndane chikwambo akarwadziwa achamienda ndichiona nyaya iyi ndeyekuti ndosaka mwana wacho arikuramba kuuya nokuti apane secret iri kuibva pakati apo saka pane makakatanwa mai nemuroora vangavangaozi vari kushiya murumeka kana vachitandara nemwana kusvika 3 am baba ndionenge vari kupena ronga vari kupena ronga mwana namai otandara kusvika 3 o'clock muroora akarara kwake ega saka muroora anofanira kuita kuti vainde vachimunyauka vane zvavaizotaurawo kuti ane chikwambo saka mwana wavamuviga kuti akazotoana zvipupure zvinhu izvi nokuti kumukadzi angu mumubvumba ndikutoona makuna nokuti kana uchitandara nemwana komana kusvika 3 am munhu ane mukadzi wake kune mazuva akawanda baba ende baba vasipo mune muchitaura nyaya dzei mai nemwana kusvika 3 am even kusvika 12 hanzi vanonyanya kudaro kana baba wasipo ndakatomboda kuti ndizvitaure ndikazeza ndikati zvinokuna baba ndokusvika sei Audrey pane zvawatapanda kuti iwewe semunhu iwewe babawo wakanga wane umwe mukadzi baba inini newamwe wana wanawo ngoni murume wako mai wake ndeawaira warachichengera padaitikonjesiwe iwe uri munhu akangwara pawanenge vari vachizevezera haumboendewo madziro kuti uone kuti kuzevezera kuri kuitwa kungakamira sei. Inini nechikonzero chekurwadziwa nazvo ndakasvika pakutoisa ma-earphones ndikati zvavanotaura handinei nazvo inini zvinogona kundiwedzera stress saka ndaisa hangu ma-earphones ndoteerera music. Hapana zvawaita vaingotaura chete. Handitozivi but ini ndanda kutongoziva kuti baba vachingoti nhasi ndaenda zvatanga saka ndaingo ndikapedza kudya ndorongedza ndonoisa ma-earphones. Vari mubedroom vanenge vari mudining mune masofa. Kuti zvanenge ari kudarizwa murume wake iye ari kumupiwa here bondi nemurume apa kuna mai. Chaizoitika ndechekuti paanouya late aigosvikawo kurara nekuti kunenge kwaakuma 3 saka makusena ndo paaizondidhileya iye kuti iwe haubudi nekuti ndo vanga vachindinonotsa vachiti iwe une chikwambo saka inini ndakupanda kuchido time newe ngawaende wamuke wega kubasa kwavo nekuti inini mubereki wangu handigoni kuvasiya vachinditi gara ndinoteerera zvavanenge vachitaura asi inini handigoni kurasisa iwe mukadzi wangu saka taizononoka kumuka kusvika ivo vamuka voenda kubasa tichisara tirimo tichipana bonde nemurume ndingakurozi nedza seconds iyo vashonga munozviitireiwo kuti munotandara nemwana kusvika malate hours mwana ane mukadzi wake kutaura pamberi pamwana handitandari nemwana ini nenda kubasa ndikasvike 3 am ndakagara ndichida kumuka na5 kuenda kubasa nyaya iyo yese ndiri kuiramba ndakamira parapa
handina musori ndaitandara naNgoni. Ngoni waitononoka kuuya akauya ondoya sadza rake umo ende akanauya amazoti handidi zvedoro. Handina kana zuva raizombogara mudining achibva ngufura kuenda because aitononoka kuuya every day. Handina kana zuva 1 randakatandara naNgoni. Ndiri kuramba pamberi pemutandara kuramba ndakashinga. Right, zvibvumika zvinonyadzisa. Vana vakabvuma kuti titendera kusvika kwayakati hawabvumike zvinonyadzisa. Mambo semamiriro akaita nyaya iyoyi pachiwanhu chedu zvinonyadzisa, asi zvinonga zvichitoitika sekutaurira kuri kuita mwanasikana muroora mai haungazvibvumi, asi pazvabva kwese uku zvikutotiratidza kutoti vanofanirwa kuenda kuseri kuti zvigoonekwa kuti zviri kufamba sei, kutoti wakapumha chikwambo chana Tezvara uku iwo wachisvigira mambakwedza waine mwana wavo. Saka tichazivi pamwe zvinogona kunga zvikwambo zviviri. Ndinobvumirwa kutaura panyaya yekupumha nairi kutaura kana zuva 1 randakabudisa shoko rekuti chikwambo inini ndini ndakatopumha. Mazwa ndini ndakatopumha. Handina kuda kumhangara dare ini ndakati tinotaurira semhuri. Ndosaka takasunga kuenda kumusha kwacho kuti tindonzwanani nekutaura tofamba tonzwa kuti chokwadi izvi. Inini ndakapumha evidence yacho ndinayo, mamessage acho ari mufoni mangu ekupumha kwangu kwese kwakasita ndisumuka kuti mbasha dzikatende nadzo. Ndasvika pamusha kuna namai tinofamba ndiwo anozoka kudini kokuenda tonongoti ndakashanjera ndakashereketa. Saka imimi tsangamira ndizvo zvayekuseri kwega ndinoda mwana murume wavo ndiye anotaurisa because murume wacho uku kwaari anotaura kuti mai wangu wakamira zvakati, kwamuri anotaura kuti ari kuti zvakati, nekuti ndiye honzeri iri kutaura makuhwa murume wake because kana achitaura zvakaipa kuti mai wangu wakaita zvakati oenda futi uku auya kwamuri sevanhu vanenge vari kutandara munoshaya nyaya munotanga kutaura futi nyaya dzisina kudii kunaka. Mubvunzo wangu uri pakuti amwene vanotenderwa here kubata hembe dzemuroora kurongedza kundambisa mushafadzi? Mubvunzo wakanaka iwo kuti ipapo pakakanganiswa kuti varongedze zvinhu, but sekutaura kwataita saka ndawapa kuti ndiwo vanofanira kuti vabhadhare nekuti zvese ndiwo vanga vachiita pakundorongedza kuendesa pakundoita zvese ndo dare ratavabata, ndo zvimwe zvacho zvatavabata padare rekutanga kuti ndiwo vakanga vari responsible pakundoramba pakundoendesa hembe pakundodii pakuchengeta pakuita zvese ndiwo vari kudii wari responsible. Andimazvauri wakatumira $40 kuti enda unotitsine munhu wenyu dzasvika ya 30 ngoba undoinyora iwe kuti wakatumira mari yekundoroora babaka ndizvozvo pamusoro endikati mataura muchitaura imimi kuti baba anoda kungotsanangura panyaya ye$40 40 years tatoipedza iyo tatoipedza maitaura yega yataura kuti mai vataura kuti baba wakavapa 40 ikazotaura kuti yakasvika iri 30 aiwa yakadyiwa nekuti inini chandakatumira inzwai yakazoenda 30 hani makareceiva 30 saka zvekuti yakadyiwa ndikazotumira imwe imwe futi saka makatsanangura kuchangamire ndakumbira kutsanangura kuti panzwisisiki mari yandakatanga kutumira yakadyiwa ukazoisa kuchikafu ndokuzotumira imwe very good mira izvi handina ndapedza handina ndapedza mari yandakatumira yechipiri ndo yakazozi ngaiende
kwani yakatambirwa newawa yakatanga yaenda rwendo atibasa nerwendo yakazotambirwa chete isu yakazombosvika muhomwe yani ikazodii isuatatofunga kuti 40 but matoti makaendesa 70 muchida kundoora chii tiri kuzvinyora apa saka ani munosungirwa kuti muende kundobvisa futi chii handiti machoro nekuti zvinhu uye zvataurwa nemuchinda kuti apart from that ndimi futi makaendesa kurongedza hembe dzemuroora kundosiya futi kumusha kwavo dzakazorambwa dzikadzorwa handi kumusha kwavo kumusha kwambuya kwakazvarwa mai wemusikadakopa muridzi wacho wehembe imimika dzakasiwa dzakarongedzwa dziri musutuki mukasimudza izvozvo zvacho izvozvo zvirova kuti ndimi muri kurora pese muroramba muri responsible saka responsibility yechitatu munozoiramba sei mazvo kare mukaita appeal hakuna ikwamunohwina nekuti munoratidza kuti ndimi muri kutosponza chi marriage kuroora mukadzi makabvisa mari kairi nekutumira mari yechikafu asi kusenza ndimi maimusapota ari kuharare ndimi makatakura mutsvaga mari yekuti haya motikari yekutakura mbasha iye zvinezvi mungagourambe mari yekubvisa ndimi futi muri kuchengeta izvozvi manje chamunoramba chipa hapana right tisimbise dare rekutanga but tiri padare rechipiri rezveyewo saka munoti chii padare rechipiri omboenda kuseri kwechirungu paone kuti pane huro here pane chii chakamira ndiri kufungidzira kuti nyaya iyi yatenderera bos tezvara wakataurirwa nemwana wavo iri zinzwa ndakanzwa kutobva pamuromo wemwana wavo kuti ndo zvandakadzingirwa kupi uko asi mai avo taura kuti ndine evidence yekuti uyu akataura nemwana wangu pafoni zvanditori nazvo zvekuti uyu aitonditi muroyi pafoni evidence andikuona nyaya iyi inogona kuda izvi but kana yakadaro ngai taiisa kuti mwana wavo ndiye ari kufamba nemai asi panoda kuti pachenurwe pamwe pane chii so that wabvuma kuti toda kuti tichenurwe kuona kuti hapana huro here hapana chii ndo zvatataura izvozvo zvamava kudzokorera muri vairi kuti tatatozvikavha kuti right I think wakabvuma kuti dai taenda kuseri kwechuru tandoonekwa kuti zveshuwa here tese takachena here pamwe zveshuwa pane paine zvikwambo uko pamwewo zveshuwa pane paine uroyi huripo toona kuti dare ringajekese here kuti vanhu vaenda vakasununguka saa moenda kuseri kwechuru tozodzoka toopedza dare simuka imweni vanoda counseling imhuri inoda counseling pakati pamwene nemuroora nemurume natezvara manje counseling iyo ichida paine time ichida counseling yamambo muroora wenyu ndikudonaramba kamuroora kenyu kasiponona mwana wenyu achaenda musango anoenda musango chengetai muroora wenyu handiti munhu wamuzai mwana wenyu ndiye ari kuita mhunza musha ari kuenda achindotaura mashoko akashata kumukadzi achienda achiuya achikutaurirai mashoko akashata kwamuri zvese izvozvo igonzerei mwana wenyu asi ruda kundotsvaga basa achinyatsosenza saka yepiri tinodismisa matukano ari kuita pamusha saka hatingamboti chii mukwasha wenyu tamupa kuti abhadhare zvatamupa kuti abhadhare
makosi tatati chi makosi edare tatati anobvisa chi makosi tatakuti 100 90 chiisa 60 yatapinda dare repiri oisa iri 150 ndo anongoisa makosi enyu atezvara idare kuti mubhadharo nemukwambo wenyu. Musaputse mhuri, itai kuti muvakidzane mhuri, but kuti munge mucheka panotoda counseling. Counseling inodiwa. Moda kuti tikuite mbuya makona wapo ndikaitwa daidza mupinde kucounseling kwambuya makona ndiwa daidza ndiona kuti varipo here nasi zvamauya takukumbirawo padare rino kuti mukwasha wawo mwana wawo anodiwa futi auye uyai next week Friday ndokupai counseling handiti next week Friday ndokuisai kucounseling nambuya makona vanozvigona stereki kuita counseling. Masvika munobva mangotaura kuti takanzina mambo tuye kucounseling moone ma 10 kuti muri 10 vaone $40 ate zvara tichawabhisisi but 10 nemwana 10 $40 mopa mbuya makoni mopinda mucounseling now next week Friday motoda Friday counseling ndo mutongo uripo kuti uyai kucounseling. Dare richitongwa matara chitaura kuti mai wekurara nevana 3 am adaro ndi mambo tetura investigation tinotaura zviro zvinorwadza kuti munhu adi yakairi investigation starangura kana ndikakona kuchinozi mai waya wekurara nemwana waya zita rangu inini rasvibiswa iro ranga risina kusviba hazvina kubuda kuti munorara nemwana murora nyasi yataura kudaro wafunga kudaro ratongo muno ndozvina mambo tinotaura namamazwe kuti musvike patiri kuda kana chizi unosvika 3 am nemwana wako ndaramba wani ndikasubudza maoko zvese zvikuti zvindazviramba kana uko ndandotaura kuti ngachipinde pachina zvakakuitike ndandiri zita rangu rasviba ndada kutovarirawo kuti chizita rangu richenwe ndotodawo kuripwa vatotoaka hapana matukano munoto mwana wenyu ndiye honzeri ndiye aitaura mashoko akaipa kumukadzi wake ndiye anouya achitaura mashoko akaipa kwamuri. Mwana wenyu ndiye honzeri kana achiripa iye next week anokuripa iye. Inini ndoda kumuchena kuti haana mbotara mashoko akaipa pamusoro pemukadzi wake ndikuramba. Haana kana zuva 1 ndiri kuramba. Asi ukwainde kutaura iye. Kana achitaura kwandiri haana kana zuva 1. Ngatichiuye counseling totaura zvese zvicounseling pacounseling next week Friday ndo basa recounseling ilo tobuda pacounseling tozobuda nepane problem tosolve problem iyo. Saka mouya next week nemwana mukomana auye ndikudai mese kuti tipinde pacounseling. Amsori mama. Mwana andofunga tatsanangura. Motoona kuti auye nekuti hariperi dambudziko iri. Ndinoda kutsanangura wazo. Mwana haarambi kuuya mai wacho wakamudaidzawo anotera mai wawo. Mwana namai nditsikewo. Saka chakamiro chinenyaya kuti mai ndiwo ari kuti mwana. Aiwa dati imi mudaidzai mwana auye. Kana ari kuti handina mari kwaari ndoitori. Unomutumira mari. Ndichaiwa nepe dzese dzandabhadhara ndichadzitori kuti ngoiwa nepe. Vanotengesa mbudzi. Handina mbudzi kana munhu. Alright. Ndira kana mbudzi.
muri akadzimbika mese makadzimbika broken ndo inonzi broken family yatoda kutumbe iite family iri pamwe chete saka dzokai inoda counseling tukupai counseling zvese zviri kutambudzika uyai zvinopera panext week mobva makushekana maoko next week mobva makushekana maoko mese mobva makushekana maoko atapedza tisimukai pamusoro chisimukai wamwe wapindewo next ngau next